Makadi muri eZimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS pano panokupa ma-updates ese zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Saka nairi first time yako kuona mavideo edu ndokutoedza kuti bva subscribe to this channel pamwechete nekulike. Kana wagara wakaita izvo bva tena on the bell icon kuti urambe uchiona ma-updates atinokupai pano paZim News Live YTS nokuti kuita zvese zvimahara. Zvino muri yeZimbabwe zuva ranhasi tine nyaya inosirisa kwazvo. Sezvamunoziva pane tsaona yakaitika muzuva ranezuro muzuva rekisimusi. Aiwa sezvamunoziva kuti paChristmas munhu wese anenge achipembera, munhu wese anenge achifara, asi unfortunately takava tareceive sad news. Panapa tiri kuona anonzani honorable killer Zivhu akasangana netsaona, akaposta picture reaccident patwitter handle yake akati just had an accident now along Plumtree Road. If I don't make it, goodbye guys. Saka mashoko anobata, mashoko anogwadza kwazvo nepazoitikira kuti abva aitikira muzuva rekupembera zuva reChristmas. Saka nekuzikanwa kwaanoita killer Zivhu munhu anozikanwa kwazvo ndi former MP wekuZanu PF, former MP wekuZanu PF. Saka mazuva akapfuura akadzingwa ndopabva kuZanu PF. Saka batanga kufollowa nekusupporta CCC sezvamunongoziva political tension iri munyika medu munyika yeZimbabwe. Ndobatanga kusupporta CCC pasocial media. Saka after that achisupporta CCC kudaro mazuva anaya nezuro ndopakabva sangana netsaona along Plumtree Road. Saka ndochiitiko chakaitika. Saka vanhu vakawanda vane masuspicions, vanhu vakawanda nezvavari kutaura kuti sezvakaitika vangoti something fishy, vanhu vari kukomplaina. Saka hameno muri yeZimbabwe munoona sei nyaya iyi, asi chatongokurudzirai ava muchiona waposta kudaro honorable killer Zivhu, tongovaisa kuna Mwari, tongovakumbirira kuti zvese zvifambe mune zvakanaka. Toziva kuti kana munhu ambopa punyuka hapana chizokumbomutadzisa kuzongorarama, asi ndozvatongomukumbira. Saka ndozvari kukumbira honorable killer Zivhu kuti mungowanamatira. Saka muri yeZimbabwe kana mune muono wenyu kana mafungiro enyu ndomukana akawandokupa kuti mupinde mucomment section medu mamatipa maonero enyu pamusoro penyaya iyi, nyaya yeaccident yakasanganikwa nayo nahonorable killer Zivhu. Saka nokasati wasubscribe to this channel ndomukana wandokupa kuti ubva wasubscribe pamwechete nekulike nekutina on the bell icon kuti murambe muchiona ma-updates atinokupai pano paZim News Live YTS. Muwane zuva rakanaka, tosangana video redu rinotevera.